kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe. Tirakuramba chikutendai netsigiro yese yamuri kutipa, tiri kuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Muzora nhasi tabuda takananga kunzvimbo yechiweshe kune mhuri yatidaidza ikati aiwa isusu semhuri kwamhembere tematambudziko atiri kusangana nawo mumhuri. Uyaiwo muone vana vari kungorohwa nezvishiri, vari kungorohwa nezvinhu zvavasiri kuona. Isu sevatapi venhau patasvika pamba apa tangachida kuona kuti zviro kwazvo muri iri kutaura chokwadi here. Tasvika paine mwana anga ari mumba achinzi ari kurohwa nezvishiri. Zvataona nemeso edu zvatikatyamadza, tichingoti gare gare mumwe mwana achibva atanga zvakare kurohwa. Iko zvino rega timbotaura nemhuri tinzwe kuti dambudziko rese iri rakatanga sei. Toziva kuti kana vanhu vachinge vatidaidza panenge paita dambudziko guru. Samba damu hunza utaura. Saba, mukutotora ndiri. Chibo. Chibo. Achadaira. Chatoda. Chibo. Abasisi. Sauti yeye kubisa sauti. Kushedote. Kana wapedza tida umukusha sauti. Ayo, mbomira titi tanga nonoka bankuru totangira. Muzo apina ngoenda kana muchijiri. Utangata mfonera. Bora ti. Sina moto. Munoti mafaniri ndakadai. Baba munganitsanangurire kuti dambudziko rachipo rakatanga sei? Dambudziko rake Chipo sokuziva kwangu inini anorohwa nezvinhu zvechivanhu. Saka nezvozvo ane nguva yekuti akangotanga zvakamubata sezvizvizvo anenge asakwanisa kutaura, haachakwanisa kudii.
kwakadikidika anoita zvakanaka ndo panenge kwasi kuti andazoona chikwambo ipa manje abva kunditarira kuti anga agara nemunhu pachest uyezve ana 15 anga akamukomba vachiti mubata tsaya kuti asakwanisa kutaura kuti chii chaari kuona bose ane zvaari kudi zvaagara sangana nazvo anoona chikwambo. Ndiye atanga iri mumhuri munomu kuti aone zvatingati zvikwambo zvacho, ndiye ere atanga kana kuti pane vamwe vanokwanisa kuzviona? No, asi atanga vanhu vakati wande vari kuzviona, but I'm sure last month tine mumwe atakaviga aita zvimwe chete izvozvi akatosvika pakutoshaya. Samukumbofamba ere nevana ava kuti munzwisise kuti zvizvino zvichiitika? Ya, tinofamba. Mukufamba unokonzwa kunzi mukati memusha mune uchereketo hunenge hurimo, ndo huri kupedza chi, ndo huri kupedza vanhu saizvozvo, ende vachitaura kuti iye mukanonoka munhu murusa chero nguva. Saka tiri kufamba kana iye acha akashaya takafamba, but nenyaya yekushaya pokubatsa chapo pakanaka akasvika pakutoshaya. Tangosati munguva yakaoma saizvozvi. Zvamuri kungoona kana naye anoda mudzuko nezuro chaiye ane kumapostori kwakamhindwa nako mvamboto zvirinani zvinguva diki diki, but now zvakabata futi zvakare, saka tiri kutambudzika. Dambudziko riri kubata vanakomana here, vanasikana chete here kana kuti? Dambudziko rinosanganisa bata rakanyawanda kwanasikana, ndo vanonyanya kutambudzwa nemhepo idzodzi. Asi rinobata chero munhu. Last week tikasvika panguva yekuti zvaiti zvakabata mumwe maina anoshandirwa in the process yekuti anga achibatsirwa kumaprofita unzoti kumba zvakare kumwe wabatwa, so zvakanyanya kuafekta kwavanasikana kunyanya during that time. Vanasikana vatingati vane mazera api chaiwo chaiwo? Ndotarisira kuti kubva pama22 years zvichidzika ndo vana kunyanya afektiwa nezvinhu pama22 years zvichidzika nyanya. Okay, saka semhuri zvinhu zvese zvichiitika zvakadai nderipi danho ramuda kuti ritorwe? Isusu semhuri totarisira kuti dai tagona tinonzwa maredhiyo nepapi kuti kune madzisekuru, kune vanhu vechivanhu, kune maprofita anobatsira. So tarisira ndekuti dai tagona kuwana munhu anoita zvinhu zviya zvechokwadi, angona kusatobvisa zvinhu zviri kunetsa mumusha, because hausi upenyu hwakanaka kuti munhu agara achitambudzika saizvozvo zvazviri kuita izvo. Saka tongotarisira kuti dai tagona kubatsirwawo, handizivi kuti tingada rubatsiro rwerudzi rupi, tikawana kupi munhu akakwanisa kutibatsira semusha, because izvizvo hatina rugare. Ndofa so far tine almost 3 months hatina zororo. Time and again unzo mwana arowa pamwe uri kubasa kwauri watisiya basa wauya pamwe uchitodya wasiya chikafu wamhanya nemunhu bozo upenyu hwemunhu nokosha. Saka tikuti tagona kuwana rubatsiro, tagona kubatsirwa, zvinhu zviri kutambudza mukati memusha zvagona kunge zvichitaramuka, zvagona kunge zviurayiwa kana pane vanozvigona. Aiwa, maita basa baba. Saka ngatidzokere pakuti kana zvamubata like izve zvachiona zvinhu zvacho ndezvipi zvaanenge achiita chaizvo? Zvaanenge achiita kazhinji kunyanya anobuda marutwe. Dzimwe dzenguva ana kutorwa nevanhu zvokuti pandita hondo chaiyo yakasimba. Dzimwe dzenguva ana kutotanga kutiza zvokutoenda zvotozoita kumhanyisa. Dzimwe dzenguva zvokutongonyara kutota flat kutadza kutoziva zvonga akutomira kufema. Osvika dzonguva sati nezwi rakadzitaura kuti asekuru makumba amwe nini atonhora. Saka zvinhu zvinotyisa kunzwa zvichiitika kumwana mudiki akaita saizvozvo. Aiwa, maita basa sekuru, tinotenda, tinovimba kuti matauriro amaita kuti muri kuda vanhu vanokwanisa kubatsirai kuti vachenese mhuri, tinokuvimba kuti zvichaita seizvozvo. Makaita sekudaro tingatende pasina kudenga. Vandakagara navo iko zvino ndisekuru vevana vamaona vachirohwa nezvinhu vachipo. Rega tinzwe kuti sasekuru zvinhu zvese zvichiitika ndapi matauriro avari kutora. Sekuru, vana vari kungorohwa, ndatonzwa kuti kune mumwe akafa 3 weeks ago. Ndezvipi zvamuri kuitawo semhuri? Isusu tiri kuedza kutsvaga vanhu vanotibatsira. Pane zvekuti tine vamwe vanoita sezvakaita nasekuru, vamwe vari mugirendero vakaedza kutibatsira, but tikazoona vakutiza vachienda kumabhawawo. Vandakagara navo pano ndiamai vemwana akashaya 3 weeks ago. Rega tinzwe kuti zvakaoma sei semunhukadzi uchingofirwa nemwana achirohwa nezvidhoma zvemumhuri kwawarorwa. Nai mama, ndanzwa kuti mwana akatisiya 3 weeks ago, tinongoti nematambudziko. Chii chaitika mwana kuti azosvike pakutisiya? Zvakaita mwana wangu akauya musi wa 6 February kuya kuzosungirwa. Auya kuzosungirwa vanhu vakaita mabiko akafara. Ndongoti ndatangira pakati muna December akauya kuzobvisirwa tsvakirai kuno nembonano, akaita zvokutizira, but ndakanzonzi panodiwa mari yemhere.
Ndatobvunza ndakati mere yandoziya inini inobvisirwa munhu akafa. Ko imhere waiti kanzi mere inosiwa yagadzikwa padombo kuti ndisine mwana wenyu. Ndati isusu kwedu hazviko. Nokuti inini chai ndakambotizirawo mwana wangu but handakuita sevangu handakuzvinzwa. Ndobva zvazongoitwa hapana kubviswa mari. Ndobva azobvisirwa tsvakirei kuno muna December ndobva aenda. Muna Feb ndopaakauya kuzosiwa. Ndongoti February aiwa. Tiri munani kwezvozvo. April bhozi yakasununguka musi wa 26 March. Iyanga akauya muna Feb. Ndokubva asungirwa vanhu vakabika mabiko vakafara tesisi tukatofarawo tikati zvaita zvakanaka. Akauya ari fit asina panorwadza but aingotaura kuti mama inini ndiriwo macorrections ndakakorekta macorrections angu ndiri kufa. Ndakati unogofa uchikorekta macorrections kana zvakatadzwa nevamwe seni ndoda kuzvigadzirisa. Saka inini panguva yacho handaumbozvitora kuzvisa mumusoro kuti zvingaite nyaya iri serious yekuti kuti angatofa ipapa paazofa. Saka tazogara manje on 14 March ndopa akapiwa transfer kuRosa dzakafanira kuti anosunukira kwaWard. Tidzoka kumba akabva ati mama handisi kukwanisa kuenda kwaWard because hana yangu iri kurova. Ndakati nogorovei iwewe pauri papa ndakakusunukira maWard hospital. So wakafanira kuti uende kwaWard kanza mototanga matoenda neni kune vanhu vemweya kana maprofita kuti nditange ndabatsirwa because hana yangu haina kunyatsodzikana. Hazvina kuipa mwanangu ndokuenda ndopa kuvanhu vemweya. Tichisvika patikasvika ipapo kangosvikonzi ndaona banga richibva nekuku rimwe richibva nekuku rasangana padumbu remwana. Ndo saka hatina matei kuti tizobatawo chipenyu. Ndobva tapiwa muteuro bva tadzoka vataenda pane mumwe. Tisvika ipapo tikaona achishandira pakazara vanhu. Ndobva svika bvanzi ava vanhu vari kuburuka mumota musikana ngaapfugame bvapfugama svika ndaona chiga cherufu pamwana wenyu. Saka ndauda kumusunga bhandi abva asungwa bhandi zvikanzi anofanira kuti aende kumaternity. Saka chimbomirai kana ndabvisa bhandi rangu ndozoita sei ozoenda. Ndobva taenda vanobviswa bhandi zuva rekubviswa bhandi rasvika achidzoka ndozuva rakatanga kurwadziwa nemimba. Arwadziwa ndikati zvakanaka tichiendai kuchipatara abva aenda. Tichingosvika pagedhi raWard zvikanzi mweya wangu wakupera. Mutsai mota tipinde muchipatara because mweya wangu wakuita sei wakupera. Tipinde imo makabva iswa paoxygen abva atoiswa drip nguva iyoyo. Nguva svika nadokta mwana wenyu akafanira kuitwa emergency operation nekuda kwokuti ari kutadza kunyatsofema. Ndikati alright vana kuzooperetwa zuva iroro ngori musi wa25 akazooperetwa mangwana acho musi wa26 vaoperetwa. Operetwa kwakauya dokta akati makorokoto kune mwana musikana. Ndokubvunza ko mwana wangu zvikanzi ndipewo 30 minutes. Pa30 minutes vazondishedza zvikanzi mwana wenyu adzoka akodi. Ndichienda ikoko ndichinomuona ndikamuona akarara akakotsira. Ndazongomunzwa kushedzera mama mwana asisi. Ndikati akumuka kunoita vana vese vanomuka vachitaka kurasika kana uchibva kutheatre munonziziva. Ndobva ndakangozvigamuchira kuti ini ndakamboenda kutheatre ndakatomuka ndiita sejivhiringika. Ndabuda panguva ndanzwa akubvunza chikafu. Pandaenda ndikanzi nasista waye hafanira kudya nokuti aitwa operation tirikutongomisa drip. Ndikati it's okay. Ndasvika ipapa akabva ati makorokoto imama kune muzukuru anonzi Letitia musikana mamuona. Ndikati enda muona. Zvikanzi it's okay. Ko varume vangu mavaudza kuti kune mwana. Ndikati enda vaudza kuti kune mwana. Saka ndataura zvese zvobva tatopfuura. Vanzi mama ndoda kuti ndibude muno muchipatara cause handisi kuda kuti zvizonzi ndakafa neoperation. Ndoda kuenda kumba. Saka panguva iyoyo zvikandishoka ndikati hawo iwe uri kutaura kuti kudi hausati wadischarge kana wadischarge watoenda kumba. Zvikanzi alright mangwana dokta vakafanira kuti vandidischarge. Dokta vachiuya akabva svika zvikanzi dokta inini ndauda kudischargewa ndoda kuenda kumba. Svika nadokta BP yako yakakwira haufaniri kuti ubude nhasi. Zvikanzi shandisi mwana wadokta ndiri mwana wamai nababa ndo vakafanira kuti vandite kuti hauende kumba. Zvino inini kumba ndokwandiri kuita sei kwandiri kuenda. Saka aigara nefoni wake akabva afonera dhedhi zvikanzi dhedhi ndadischargewa uyai muite sei munditore. Baba wacho akabva waya nemotokari. Nguva iyoyo bva svika zvikanzi mama mukushedzwa nadokta. Ndikasvika imomo dokta uya asati andishedza usiku hwacho uchiti dhedhi wacho anouya mangwana. Nesi mumwe anga ari papa akatonditi hatina kurara zvakanaka nemusikana. Handizwisa kuti ari kuda kuita mental disturbed here kana kuti chii because arara achirova manesi nezvibhagera kuti musandirambidze ndada kuenda kumba.
saka makusena achona neso yakati ndira kunyatsonzwisisa uzomirira dokta kana vaita sei vauya dokta vaya bva haana kufanira kuti aende kumba zvikanzi asi kana maakuti aende kumba ndinokusainisai bepa rakanzi discharge against medical advice zvikachinzi naye sainai nekukurumidza nokuti makanonoka zvikumirirei mushe takadhibheta imomo dokta baba wacho neni kusvikira tasaina bepa rii ndobva tapiwa mwana batawe akabuda imomo achifamba unge munhu asununguka zvakanaka. Nini pfungwa yangu ndakatoti mwana wangu asimba akati ndipeni takure zvinhu kana dhedhe wacho no iwe chingofamba chete akafamba tofunga kuti kubva maWard Hospital patone distance kuti usvike kugate akafamba unge munhu asina operation akatosvika pinda mota takauya tasvika pagweshe vaburuka vatanzi ndoda kuenda kutoilet kusero takati unosvika zvikanzi ndinosvika tasvika ikoko akatamira patoilet zvikanzi handina toilet asi ndachida kukudzai kuti ndakafa ndine 3 months. Ndakati atete musadaro kufa uine 3 months ndichitaura newe zvikanzi hamusikuziva kuti mukutaura nechitunha. Ndibva ndati ndogotaura nechitunha sei ndichitoti ndiwamailetisha zvikanzi mama ndachida kungoti mwoyo wenyu uzorore muzive kuti ndiri kutaura nemi saka handizoda kuenda mutoilet hatichidzokerai ndobva tadzoka vatapinda mumota vatauya tisvika mumba tati kuise mukicheni zvikanzi no tikudzosere muspeya mwaigara zvikanzi no ndise mudheni vatamisa mudheni ndapinda mubhedho zvikanzi ndikurara nasisi nekuti ndandine mwana wangu first born tonzi fonerai munhu ari pamberi pake because ndakabereka vana 5 vasikana iye ndiwe number 3 zvikanzi fonerai wenumber 2 muti auye kuno muti uri kushedzwa neni vatamushedza vauya zvikanzi sisi mauya zvikanzi ndiri kurwara zvikanzi kurwara ne zvikanzi ndakafa zvikanzi wakafa zvikanzi saka ndati ndikuudze kuti mwana uyu ari kuda kuchengetwa handiti saka tadaro nguva iyo bva tapinda edu tautorara tikati iye aisarara manje kurara kwake kwese kubva musi wokusununguka kusvika kuti azosvika musi wekufa airara akagara mwangonzisai zvinhu kuseri kwangu obva atorara haakotsire anenge akangonyarara zvokuti mimi kana mukatoti asi anenge akatozvinura muchitotaura achitotaura saka ipapo akabva tanga kuma3 kutanga kutaura vatanga kushedza baba wake nesita oti suya kuno uya kunokurumidza uyo mire pamberi pangu apa ndikuudze kuti ndindakakubvisa udharo wenu kwawaigara ndindakakuunza pano zvandaida ndazisasikidza nhasi nyama inoyi yakafa nematambudziko ebaba nematambudziko yaamai achizvibata maoko iye ari mupenyu ndonzi muri kuramba kudaira ndobva ndaramba ndakanyarira obva dzaoneka obva adaira ndiye nguva iyo akabva atanga kukonfesa kutanga kutaura ndikudyiwa nanhingi nguva iyo ndakagara dambudziko hombe randakasangana naro rokuti nanhasi soga kana kuungana kwaita vanhu so ndichingonzwa mwoyo wangu usina kunyatsodzikana zuva iroro kwakaungana vanhu sekuungana kwavaita izvozvo moona madonhero ari kuita vana ava 2 papo pakadonha vanhu 4 zuva iroro makusenai pashedzwa maprofita auya akabva atanga mukoma wake anomusira achibva ati iye akagara uko achitaura zvaari kutaura mukoma uyu akabva tanga kurira kungezizi ndakatambudzika ndaiti ziso rangu rakaenda uku nditarisa vana vangu vasirani vese vachita sei vakuita chinhu chimwe chete uye abva atanga kukonfesa uye achikonfesa vakutorovana maoko hede hamutigonesu hamutigone takawanda abi yangu vauya bikaiti izoita sei abi yangu vari kuuya vari murodhi isai pamoto nguva iyo yari kudaro pakabva pasvika gugu zvikanzi ndo abi yangu vangu ava handiti zvidaro chibva akaramba achikonfesa achinonge uyu mukoma wake manje vatanga kunongedza zvikanzi mina ndonongedzera zvikanzi mabi yake nongedzera zvikanzi nongedza zvikanzi vanhu vacho vari muno zvikanzi vatarisa ovati uyu uyako iwe uyako kwete kuti vanhu vasipo vanga varipo munozvigamuchira seda mamurimini zvakanditorera kundishungurudza handina chandakakwanisa kuita ipapo ndandakapererwa kusvikira musikana apedza kudaro akati ndibvisei pano pamba penyu pano ndibvisei pano because zvandaita izvi ndanyadzisa ndibvisei pano ndobva tabva akaita 4 days ndichifamba mumaprofita aingonditi endai apa toenda pamuprofita ipapo ubva aoneka ndada kuenda ndichada pano ndiendai apa ndaenda navo vari vangani vari 2 nemabi yake zvokuti mwana wangu akatsva zvokuti imimi kana dai makasvika panapa panhamo maichema vanhu 2 anga akatsva hurese achipiswa nemaprofita achida kuedza kuti dhimbone ranga riri paari riende achitadza kufema achiti ndakutovharwawo mweya iyo mhepo iyi yaibva yataura kuti ndoda kutakura vari 2 zvakabva zvandiomera kusvikira
zuva razopedzisira rafa rachona takabviswa kwese kumaprofita takurwoso ndokwaakazonofira asvika ipapo muprofita iye akatomboramba akamumanikidza kusvikira abvumawo kuti pindai muyadhi mangu apinda imomo akabva aoneka akati 3 o'clock dzinokukwanirai kudai dzimbo dzikatikwanira dzikapfuura tikatoti taita sei takunda aiti dzimwe nguva anondokuti makunda manzwa makunda anongoramba achikonfesa achitaura hendidhe ndobva taita sei tasvika zuva iroro raazofa bvanzi dhedhe nemunonditengera mapirisi ndikuda kuita sei ndikuda kuti ndaneta nyama yangu yarwadziwa ndatora 9 days ndakagara ndisingarari so musana wangu uri kuda mushonga wekuti munondikuisa mapirisi zvese nemunotenga kufamasi baba vacho vakatotendera vaenda kufamasi vachisara ipapo akabva ati mama ndibvisei pacheya pandakagara kozi ndaneta ndakuda kuzorora ende nditenderei ndizorore mwana uyu yamwisai ndikati mwana upi ndikanzi mucheche ndikati ini ndiyamwisa mwana zvikanzi kana musingagone ipaiwe kana musingagone kutenga mukaka ndopandiri kuti endai munoyamwisa mukaka wenyu uchabuda asi kana magona tengaiwo nani mwana anokura manzwa chindiburutsai pano chingomuburutsa achigara pasi achibvanzi ndikati sikatoita sei tochedza madzibaba kunamatira pakati ndokuenda kwakaita mweya musikana muri kuona ane guva rirapa achibva atofa mwana wangu akafa akauya pano avigwa minana yandasangana nayo ndo yandishungurudza vamwe vanobvisa hembe vanofamba danda rangu iri na 3 o'clock vasina kupfeka mumwe anotsvaira achitakura madhaga acho mumwe anobvisa dota achinorirasa kugomba riruku ndakanyarara ndiri kunhamkumba kwedu uswa hunozvuyiwa mukicheni so ogomonwa munotanzi ndanga ndichida ninonzi chin'ai chachona hachina chazochashanda uswa uyo otosvika pakubvutirana nemwana kusvika pakunetsana nemwana otozotorwa nemwana okandwa muchoto ina handipo izvozvi zuva ranhasi chairo mumwe anosvika mumba anofunga kuti hamuna munhu mukicheni mune musikana dhoo redu titare kuvhara kana tiri momo nenhau yetumbu twedu tokajaidzwa mumba saka vanovhara dhoo mukicheni mubhedhuru mumwe ari mubhedhuru mumwe ari mukicheni vakavhara dhoo gwerero enda pamoto obva wanyika maoko mupoto how do you feel kana uri iwewe ndiri kurarama nyika ine majudha handisi kufila free izvozvi kana kada kuita rwendo handisi kufila free kuti ndigosiya vana vangu pano saka kuuya kwamuri uku kuti ndibatsirike ezvi ndiri kunzwa kunzi iyeyu musikana akonfesa naida kuti azvitaure ega kuti hanzi akaona bhokisi remwana wangu rakatsigwa rakaiswa apa nevanhu 3 live nemaziso ake handita saka ndaida kuti iye dai angasina kukonfesa azvitaure ega nemuromo wake kuti nyika inzwe maybe ndogona kubatsirika rakatsigwa zuva redoka akavheneka netochi ndo zviri kumupa kuti arambe achikonfesa kudai iye musikana wamatora anonzi chipo so izvozvi besides izvozvo inini handandisipo asi bere rakaoneka richifamba bere vanhu vakatiza vamwe vakatoriona vari pano asi vangatye zvaro kuita sei kuzvitaura asi bere rakaita sei rakaoneka richifamba nezuro kuswera zuro ipapa pakari pamaraini richifamba asi rakanga raprofitwa nemusikana iye akati pano pane mapere remamwe acho asisina ukushe zvino inini handisi kuzomira ndiri kufa ende akafa zveshuwa so mumwe wachona izvozvi ari pano mwana wangu ndinorwadziwa ndichiona maronda ndinorwadziwa ndichiona zvaakaita ipapa akatenge atofa kuti azopiswa kuti apiswe mwana wangu akaita chipo cheawa achitadza kufema akari flat asingatooneka kuti ari kufema akatozomuswa nemoto ukamupisa akaita maronda ekuti ndaiti ndakamutarisa so inini kana musodzi handambobvira ndaburisa kana kutaura vanhu vese vakagara apa kuti vakambona musodzi wangu ndichichema mwana wangu here handina kuburitsa musodzi izvozvi pandiri panapa ndobatwa nemweya usiriwo kuti ndakatarisa vanhu so ndozongoti Mwari ndibatsire saka ndiri kuti ndibatsirike kuya kwamuri kuda kubatsirika ndatenda vandikagara navo pano ndiwo baba vari kunzi ivo vane mwana akatovabata maoko mushure mekunge akafa 3 weeks ago rega tinzwe kuti zvii zvakanyatsoitika kuzosvika 9 dzakwana mwana achitisiya nai baba mwana paakakubatai maoko aiti kudii akati uyu atofa kudhara zvitaura iye iri mhepo iri kutaura paari but chakandinetsa pakutanga kwazvakaita rega nditange kutaura kutanga kwazvakaita vana akati achitanga kurohwa nezvinhu aro tiri mumba umo topatashedza mukoma wake waakasiyira achiuya uyu musikana akafa uyu akabhatita nani mukomana bhatorohwa zvakaita zvakanyanya ndobva ndashedza vamwe ukama ndakati uyai yeukama yese ndobva uya ndobva nzi aiwa pamuri papapa
tine vedu iri mhepo iri kutaura kudaro ndobhatati vantu vanzi alright kana muchiti ndiri kunyeperai uyai apa tandiri mudaini umu vatanga kuverenga vanzi tiripo 7 vatanga kuverenga kuti uenda uku but zvakatora kundinetsa manje kuti ndigone kugamuchira kuti mbozi vaitaurwa vachone vanongova vanhu vanongokwatisa padhuze zvakanyanya but zvakatora nguva hombe chaizvo kuti ndizvigamuchire. Ndakazozvigamuchira ndanatsoona kuti mhepo iyi haisi kuita mafanisi. Ndikanzi senge iwewe nemurehwa nematambudziko nemwana wangu yeye. Ndikati hanai masi chii mbanza ane matambudziko 3 o'clock hatisvike sekubhejwa kurutwa nemhepo iyi. Musikana uyu tonga ndakaenda newana wangu tikaenda kudai kuma 9 mwana atoita se atisiya. Nanhasi mhepo iyoyo haisi kuita se haisi kumira. Tikatongoona 5 o'clock 6 o'clock kunze kwakudoka otogara otenga wakutotya kuteti hey mhepo dziye dzatanga ndo mhepo dzamuri kuita se dzamuri kuona idzodzi. Ndingangoti nemashoko yayo ndingapedzerwa nguva ndikaitongomira vanhu 7 vaidomwa ava vaifana kufa here kana kuti ndo vari involved panyaya idzi? Ndo vari involved. Ndobva watozowedzera kuti tawanda takusvika 30 watonzi tawanda. Vamwe vakataura kuti nhasi kumhiri kwenyu kwakurarike zvidhoma zvese zvokumhiri zvayambukira kupi ende ndo musi wakazopfa mwana wangu upi iwo. Paakafa pachona airatidzera kuti ari kudzipwa kana kuti ari kuitwa sei nezvidhoma izvi? Akabuda furu kuratidza yaiti ndiri kupera mweya wangu wakutoita se wakutopera. Ndobva abuda furu. Takatora nguva hombe tikamboda kuenda kwasekuru kuGlendale vakada kumbotora kumumutsa but it's too late. Pabva patorohwa vamwe 4 semumwe wamuri kunzwa ari kuchema ndo zvazviri kuita muri kumunzwa. Saka tibatsirewo kana muina munoziva tanzwa. Maita basa regai timadzane nenguva tibate 3 o'clock dzikutaurwa idzi regai titaure nevamwe tinzwa kuti madzimai ari kuzvionawo sei. Iko zvinova ndakagara navo ndiamai vepamusha amai vakuru vemusha uno. Regai tinzwa kuti saamai zvinhu zvese izvi zvichiitika ndapo matanho avari kutora naigogo. Ndiri kuona vazukuru vari kungodonha vari kungoti tiri kurohwa nezvinhu tiri kuitwa sei. Imimi saamai zviriko here zvinhu zvinonzi kurohwa nezvikwambo kana kurohwa nezvidhoma? Zvinhu zvitingati zviriko nekuti tazviona zvichiitika asi chiri kutinetsa manje ndechekuti tibatane nevana titsvage kuti chii chiri kuitika. Vana vari kuzomhanya kuenda kumaprofita tisingazivi. Izvozvi pari zvino ndisi takanangwa uroyi kunzi mbuya wepano inini murume wangu vatete nani ndimi muri kuroya vana. Saka ipapa isi tiri kutoti zvamauya imimi ndanzwa kufara kuti dai kuri kuti manotitsvagira mubatsire chii kwete mumwe chete kana muviri tinogona kana kutotengesa kana mombe kana mbudzi kana vana vari kubasa vanogona kutibatsira nemari pawanike mubatsiri chaiye anonyatsowanika panyaya dziri panapa achatiburitsira nyaya dziri pano kuti chii chiri kudonhedza vana chii chiri kuchasaka kuti zvirwere zviitike. Ingozi here pano pangave nengozi baba mukuru baba wepano akazvisungirira pane akapondwa pane akashayika zvese zvakaitika mumusha muno panogona kunge iri ngozi asi zvese izvozvo ngozi inoda kutanga yaita se yadhumanisa apo tatanga kunangwa isusu uroyi wacho vakuru tinoziva zvakaitika mumashure tato mumashure mwana akafa pano hatinagona kumuchema takada kuedza kuuya pano tizomuchema tikanzwa vanhu vachichema nesu zvisingaite. Madzimambuya ari pano chembere dziri pano hadzina tsitsi munhu anoda kuuraiwa anoda kutemwa nedemo kusvikirira pachangu inini vana vangu vakatoti garai kumba mama nekuti zviri kutaurika izvi zvinozokurwadzai kusvika mukadonha neBP. Garai kumba tigotanga taona chokwadi chinoitika. Saka ndakagara kumba kutotanga kuuya pano nhasi uno. Saka ndiri kuti dai zvanga zvichiitika kuti zvazvaita kuti zvisvikewo kwamuri wemidhiya mutitsvagire munhu chaiye wamunoziva kuti munhu anonyatso asingatengwi. Maprofita anongoti zvataurwa nemweya uri kudonhedza munhu ndo zvava kutotaura izvozvo kuti ndo zvaitika. Kwawaenda vamwe vanotanga watengwa wozonzi watichi zvakati zvakati. Tiri kuda munhu anouya pano kana achinzi auya achinzi tinoenda toenda. Isusu sevakuru vemusha tinoziva zvese zvakaitika. Ini ndakaroorwa pano ndane 56 years ndiri mumusha muno.
saka imimi gogo mukufungidzira kuti zvingadai iri ngozi iri mumusha gona kuitika nokuti maitikira acho hazviri kuita asi ekuti ungati zvaitwa nemunhu zvinogona kunge iri ngozi nokuti pano pane zvizhinji zvakaitika. Pane vanhu vari kufa vasiri kumbotsvagwa kunzi vafanei. Pana bamudiki vakawira mvura mwedzi wegore rakapera vakaora vari mumvura hatina kuziva kuti zvakafamba sei. Zvese izvozvo zviri kuitika mumusha muno hapana ari kuzvifambira pari zvino. Varume vangu ini vanorwara zvekutoti ndiri kutya kuti zvandiri kunondogona kuvaona vaenda vasisipo. Hapana ari kuzvifambira kuti vaone kuti chiiko chiri kuitika mumusha muno. Ingozi here, pane muroyi here, kana tiripo varoyi tingavepo. Asi kukura kwandakaita ndaiziva kuti muroyi anodaidzwa nemudzimu wakaipa handiti. Kana tiripo varoyi taizobudawo isusu varoyi. Asi patsvagwa kuti chiri kukonzera kudaro chii nekuti mumba mangu zvinogona kuuya kuvana vangu kana iri ngozi nekuti tiri weropa rimwe chete. Saka ndiri kuti dai patsvagwa munhu paita kubatana tatsvaga munhu anouya pano kana asiri mumwe chete kana vaviri kana vatatu. Saka gogo pavanhu vese vakadomwa kunzi varoyi hapana here mwana ati adonha wevanhu ivavo? Ari vazukuru vaatete uyu adonha uyu muzukuru waatete. Atete vakanongedzwa futi? Atete vakanongedzwa futi vakatonzi ndiwo ane zvakawanda. Inini nemurume wangu aiwa kwedu hakuna ati adonha. Uku kwaatete vamwe ava hakuna ati adonha. Asi ava amai guru vane vazukuru vari kudonha ndo wacho wakadomwa. Asi ivo chaivo vane mwana akafa pano handi kunyepa handa kunzwa zvakaipa kwaari. Asi zvinenge zvitaurwa mune vamwe vanhu vazonzwa zvitaurwa izvi aiwa izvozvo kana kugara kwandakaita ipapo ndakagara zvekushinga vaviri vatatu vachinongedzera inini kuti aiwa vava ndivava zvotaida kuti zvibude kana huroyi mwanangu aiwaka ko kana wasvika pakudai watadzaka wakuti kwaatete kumhiriku waenda kunodonedza vana pano wadonedza vana zvingodaro zvichitenderera kudaro uyu chipo ane makore uyu ari kuchemawo masvika achichemawo ane makore achiita zvaari kuita izvozvi. Asi takamhinge takabatana. Fambira nyaya dzacho makanzi kudii? Handina kuzviona vaingoenda kumaprofita aenda nana sekuru wake stichisara. Saka ndoda kuti dai zvanga zvichibvira pawanika munhu anoshandira musha uno anouya kuzotaura chokwadi maererano nezviri kuitika pano nokuti zviri kutirwadza. Zvinezvi taita division vana vangu vakasiya vati chimbomirai kuendai kude ko akazodonha wari wangu ndomira nani handisinawo kumira naika nekuti paane division. Ndazwa muchiti hanzi kune vaitonongedzwa kuti ava nezviombe ava nezvidiki ava nezvi. Imimi takamitarisa imimi nemurume wenyu makanziwo mune zvingani? Aiwa hatina kuti ngotaurwa akangoti mweya wangu wakasvika hanzi iwe uya uko ndobva ndaenda, iwe uya uko varume vangu aibva aenda, iwe uya uko ambuya ake aibva aenda, iwe uya uko atete akabva aenda, iwe uya uko ndiani futi vamwe atete vangu asipo zvikanzi uyu asipo ndiane zvakawanda amedza nyimo dzakawanda. Ndikubva zvangopera zvakadaro handina zvimwe zvandakazonzwa. Meno kumaprofita kwavari kuenda kuri kunzi tiri kuzonotaurwa kunenge wakunzwa zvemakuwa handina kuzvinzwa. Takutsvagirai munhu kuti uyai ati uyai tikubatsirei toti vana vese vaungana vanhu vakuru vese vaungana mozonzwa imimi kuti aiwa ingozi iri mumusha kana kuti aiwa kunewo vakabata kunana mbuya nana sekuru nana tete nanani vanawo kune vakabata zvichagadziriswa sei? Imimi pamwoyo wenyu muchachenesa here vanawo vachachenesa here vana mbuya nana tete vari kutaurwa? Ipapo ndo pandisingazivi kuti vachazvifambisa sei nekuti kana ndiri seni ndakatorayira kumusha kwangu kuti pane vese vadomwa ava ihama dzavo asi ine ndini mutorwa ndadomwa ipapo. Saka mene kuti munozvitorawo sei hama dzangu ndangandishiti mundibatsirewo kuti iye zvino nyika yese nekuti rufuru ndazotadza kuruchema vakungoti anzwa ari kuku haana kunzwa muridzo wemwana angonzwa chitaurwa anobva asvika achingoti mbuya idzi hadzina tsitsi dzadya mwana. Ndobva ndanzwa tsitsi dzangu kuti hai mwana ndachiwirirana naye amai vake nababa vake ndachiwirirana nawo ko ndazomudya pakuita seiko zvobva zvandirwadza izvozvo. Ndokusaka ndikuti dai tacheneswa zvedu aiwa taizongogara semusha wedu nekuti ivava vana chaivo vava hakusi kuti vakachena vese. Ivava vana vese vane migodhi nei hakusi kuti vakachena vese. Panotori nezvavainazvo zvakatowanda asi nekuda kwekuti sitaunyana kumeso nekuda kwekuti takura ndisi takareruka kunongedzerwa kunzi ndiwo varoyi nekuti takura. Saka takangozvigamuchira
Okay, gogo ndazwa muchiti ivava vane mugodhi vane zvavo sevanhu vakuru chozoti munoona zvatisingakwanisi kuona isusu munomboenderwa kumachechi emweya aya muchinzwa kuti aiwa munganongedzwe zvenyu asi vanawo vane zvavakatora. Handiri kunyepa ina handisati ndaenda pamuprofita upenyu wangu inonamata salvation handisati ndaenda pamuprofita upenyu wangu kana asi izvezvi makutotanga kuti muchiendawo nevana nekuti kana matotanga kunongedzwa kudai mune makutoti arega ndinochenesa mhuri yangu tiri pamwe chete havana chakamboipa kana vana vangu pavakabva pano vakasiya vati kana vauya pano vachiti hatifambei mai nababa hatifambei asi kana vasina kuuya vachiti ngatifambei kuri kuti vanotora muprofita wavo vosvika uya naye vanouya naye vakamutenga mokuwadzwa hamuende asi kana vati hatifambei munofanira kufamba sevakuru vari pamusha saka izvozvo zvandiri kuti dai matibatsirawo tawana anogadzirisa panapa ndikutotaura nemwoyo wese kuti ndinofanira kunge ndiripo ndichizvinzwawo kuti zviri kufamba sei chii chiri kuitika. Aiwa maita basa gogo tinovimba kuti pachauya munhu iyeye munenge muripo nevamwe vese vadomwa ava vanenge varipo vana vacho vanenge varipo vachinzwa kuti zvakafamba sei zvichidai ngozi yava kutanga kubuda pavana apa but pariso tapererwa tashaya kuti totangira papi asi hatisi kuti kupererwa taita nevanhu vanga vachitibatsira toti takumirira ipapo tikuti kana tine vanhu vanokwanisa kutibatsirawo muno munyikawo kana tokunzewo vauya vatibatsirewo tikwanise kuyambukawo nekuti tose vabereki vedu chacho vamwe vachona vari kutidzosera kumashure vari vanhu vatotoziva bhosi vanhu vari kutotaura mazita evanhu saka vamwe vachinoda tori panapa vamwe vachinoda tori panapa zvotoza kuti sofa pari tine vana vangani tofunga mafestival mazhinji ese ari panapa vari ma21 years ese ari kurohwa nezvinhu vakomana kana vasikana vese vakomana nevasikana vakomana nevasikana vese tofunga kana kuzvikoro vamwe vachona vakatomira kuenda ikozvo makatarisa zvakaita muzukuru wangu Chipara apa tutapererwa ndiakatanga kurohwa nezvinhu ndobva kwazodzokera ndobva kupa tete vangu ikozvo pari adzoka futi ndiye Chipara atanga futi kurohwa nezvinhu mwana watete wangu ndiye mumwe wachona akarara apa pasapa saka zviri kuchinja idzimba kwekurovera zviri kuchinja dzimba dzekurovera ndamwe atete wangu ari papa vana vavo vese kana makatarisa mumwe wachona akatofunga vasa vana 2 vapenyu vakomana vese havana vakadzi mumwe wachona akatotiza ari kunzi ari kusati kwamutokoko ivo havasi kutomboziva tikatozoziva nekuti tandari toenda nemunhu anobatsira ipapo ndipavakasita kuti ari kwamutokoko vanga vasingadi kutaura. Saka semhuri kare kare zvinhu zvaimboitika here zvinhu zvaitomboitika tainango vamwe vakudhara bhozi munonzi mune zvinhu zvirimo zvimwe zvakasiyiwa nevanhu vakudhara nezvimwe zvatikazowedzera isusu imimi like imimi generation yenyu ine zvayakazowedzerawo saka zvenyu izvi ndo zvakuita kuti vana varohwe nezvinhu here kana kuti ndezvekumashure kwana baba zvedu zvasangana nezvakudhara zvedu zvasangana nezvavana baba nezvedu saizi yedu vari kuita zvegoridhe bhozi munzvimbo yatiri inoitwa zvegoridhe ndozvimwe zvinhu zviri kukonzeresa. Saka vamwe vegeneration yenyu varipo here vanoita zvegoridhe vacho pano panzvimbo yanhasi sezvakaita seniso ndotoita zvegoridhe but ndofunza ndoenda kuchechi kwamugodhi hamuna kubata here seku ini ndochoka chekuti handisati ndabata zvangu handisati ndabata ndichikuita zvemunamato asi zvoda kuti ninyatsoiswa pakuereswa zvokuti kana munhu achiuya ngaasununguke pakuuya zotaura. Aiwa tinotenda baba maita basa regai timbotaurawo nevamwe tinzwawo kuti ndamatambudziko vari kusanganawo nawo. Wandikagara naye pano iko zvino ndiye muzukuru anonzi iye kumba kwake ndokwakatangira dambudziko iri. Baba mungatitsanangurire kuti kumba kwenyu ndanzwa kuti ndokwakatangira dambudziko rekurohwa kwevana kune zvishiri nezvakasiyana siyana zvii zvaitika kumba kwenyu kuti muzotanga kuziva kuti izvi zviri kuitika izvi mweya yetsvina matangira akaita nhau iyi ndisinganyatsoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika vana vakatanga kungorohwa nezvinhu ndobva ndaenda kumaprofita vanzwe mweya unenge uchingonzwawo zvakasiyana siyana zvimwe zvacho unenge uchizvitambira uchimbotadza kunyatsozvinzwisa nekuda kuti zvinenge zviri zvinyowani kwauri kusvika pane mumwe mukomana wangu akazongorohwa ndokuita mudumbu ndofunga pamwe mudumbu ndokuendesa kuchipatara achibva pararira ikoko ndokuzonzi newe mweya wakanganisa ungada usina kuendesa mwana kuchipatara haisi zvekuchipatara ndezvechivanhu ndobva tamuviga saka taingofungidzira kuti pamwe izvo ndezvekumusha kwangu ndeganiwo ndozoona zviri kuita zviri kudzika ndokuzokumbira kuti ana sekuru ndiri kukumbira kuti muuyewo pandiri mundibatsirewo nokuti ndaremerwa nemhuri yangu idiki pandiri tiri ngori vakomana vatatu mumba medu saka kuti tambe takaungana tiri vatatu hatichakunda zviri nani titi ana sekuru muye mundibatsirewo ndobva
vana vairohwa pamidzira kurohwa pamwe vairohwa vaviri vakazopedzera vakurohwa vana kusvika ndazochedza ana sekuru ndiri kumbirwa ana sekuru mundibereko semuzukuru wenyu mundibatsire kuona kumatambudziko pamwe kuda zviri pakati pedu ana ndivatakanutsi vedu ana sekuru pavauya kumusha ndakazonzwa vamwe vambuya vachiti ivo ndaona zvidhoma zvichiyambuka kumhiri vanhu fungoti kuchararwa zvakanaka zvinhu zvayambuka zvaakumhiri kuno kuti pari zvino ndichinzwisisa kuti zvaitaurwa pokutanga kuti kumusha kwangu nezvaakutaurika izvi kuti zvaakubatanidza nokuno kumusha kuti ndizive kuti zviri kubatana here. Tachedza vakawanda ndakambochedza mumasvikiro aenzana sekuru Chiumbe vanoti mhondoro huru wachief Makope vakauyawo pamusha vakauya vakati taita zvataita vakabata zvavakabata vakati zvapera dambudziko harina kupera ndobva vazouya nevamwe vaiti vabva kumvurwi kuni kukushamva vaiti vanosvikobata vakasvika vakati zviri musha muno zviombe ini ndakundika handikwanisi kuita kuzvibata pane bere randiri kuona nenyoka iyo zvimwe zvidiki tokwanisa kuzvibata asi takabata zvidiki zvitadena zviombe zvavanhu vanopera ndobva titsvagire mumwe anotibatsira ndobva tamufonera ndokunzi uyai ndokuenda ndokunzi tsvagai mari yakati tibatsirane ndobva ndega ndaikundika ana sekuru tazai kuno tabatanidzana taenda kuye tiri pamba pavo takagaririra ndopakabva paparara amai vangu vari pachurapo tiri pamba pavo takatomirira takatozongobva paititi sekuru takamirira pano asi mumwe mwana atopata aparara asi ndichibva kuGlendale ndichisvika paRosa ndichisangana nemota yanga ine bhodhi ndichibva ndatonzwa kunzi kuno kumusha mumwe arohwa futi ndobva ndasiya vachienda uku ndichimhanya kuzotora mumwe kunoku ndichisvika pasi kunoku kuchibva kwarohwa vamwe 3 ndokudzoka futi kuGlendale ndichiuya kuzotora vana kunoku ndichidzokera uku kusvika parufu pane vakazouya mapostori vakati tinozvipedza ndobva vaita zvavakaita ndobva vati tichadzoka ndokudzoka ndokubva vaskorera huku misha yese takati pamwe dambudziko rapera bati dambudziko harisati rapera ndiro tiri kuenda naro mberi kuti pari zvino tichinyatsoziva kuti chii chiri kuitika zviri kubva papi zviri kuenda papi mazita atapuhwa akawandisa kusvika 30 nevanhu vari kunge vachirohwa kuti tichinangana nokuti ndivo here vanhu vari kutaurwa kuzvava 30 nevamwe vatorwa saka pari zvino tiri takutongotsvaga rubatsiro kuZimbabwe nokuti isusu tega muno muSabhuku takamuudza chifi takakumbira kuti vatibatsirewo hatina rubatsiro rwatati tawana saka kuzosvitsa kunharaunda kuZimbabwe inyaya yekutsvaga rubatsiro kuti isusu takundika vana vanongoparara ipapa takaudzwa nzi ari kufa akabva afa ipapa tanzi tiri kuti takungotya tichaziva kuti toenda kupi toita sei saka kutsvagawo kuchema kuZimbabwe kuti tibatsirwe sevana veZimbabwe. Chiregai kuti tirege tichitaura zvakawanda tiri okuko dzinozokwana chiregai tiite kuti toona kuti tobatsirana sei nemhuri yeZimbabwe kubva panguva ino zvisati zvaitika aita basa nerubatsiro ndosaka tiri kutsvagawo kuchema kwamuri kuti tiwane kuyambuka saka ndinoti naiwayo handisisina akawandisa nokuti tiri kutongotya neipapa nokuti vana vakanongedzerwa vamwe vana vangu ndiye mumwe musikana arohwa rumba ndiye musikana wangu mukuru aiwa Poshia vamwe vacho unotongoti ukangoona dai sototakura nemhuri yese nokuti wakangosiya hwana uchisvika unobva wanzi mumwe arohwa kumba saka wautongogara uchingovhunduka kuti uende kubasa chako uchaendeka nokuti unonge uchingotya saka kuti tichinongedzerana tichakugona takuda kune vabatsiri vanokwanisa kutibatsira kuti tikwanise kuyambuka ndiyo neiwaya handina zvakawanda zvandingakwanisa kutaura nokuti ine ndakadzipwa nokuremerwa. Maita basa muzukuru tinotenda tinovimba kuti muchabatsirikana semhuri. 이거 누구 생각이냐 이거 봐 거기 보자 이거 누구 생각이냐 오케이 하모 그래서 앉아 그래서 바샤
Haleluya, ameni. Zita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene ndinokunamatai ndinokutendai vaErija. Mwari waAbhurama, Isaka naJakobo. Baba ndiye mutongi. Chiuya musununguri uende usunungure rudzi rwemhepo panyika. Uya toni. Usunungure toni. Uya usunungure toni. Taura naye usunungure toni. Tinombera kuvatongi vaErija vaMozisi panyika. Baba ndimi makatituma panyika sechitsividzo. Saka tinochema nzira nerugare nechakanaka chinoenda kunobarwa. Tinombera vamambo, chiuyai mutongi ndimi muenzanisi munozorodza hondo panyika. Tinokumbira kuenda kunoparadzwa kwehondo huru panyika. Tinombera bipi renyika hazvina mhosva simabhi ndinotenda Ririjina. Aihu nyoka yendara ndatenda Erija chikona nyika regiment ndinochisimaya. Alright, wait. Zita renyu Baba neremwanakomana neremweya mutsvene. Wada kuti taure. Ngaita shadza baba wake vauye aenda kupisira pakushandirwa. Amekusheka pale sekuru Vashedze baba. Makashadza baba wake. Ayo amdarabdengo. Apimbi kutonga ndara. Tonga kanadari. Ndoda kupinda pana pakamiro. Taura sepedzi renguva. Taureni. Ruda chini. Ruda chini. Taura toni. Avasiuziva chaurikuda. Gara pasi zvakanaka. Iwe. Zikama toni. Zikama utaure toni. Taura zvakanaka. Taura. Uda chini. Iwe taura sepedzi nenguva. Taura toni. Mapane baba. Taura usambosvika timbokurova. Uri kudepa mwana? Nyama uri kudani? Right. Muri vangani pagurupu renyu? Iwe. Verenga nayi. Tarabe yako. Namba dzakawandisa. Chimboverenga toni. Verenga. Aiwa sekerera zvako muri vanganiku. Big five. Aiwa big five ndiyandira kuziva. Big five yakutaura chindiyani. Nayo. One uyu. Tisekerera zvako big five one wacho ndiyani? Moja. Maka ukendi waka? Mpia mimi. Yes. Number 2. Mpia hapa. Number 3. Moja ndiyani kutaura? Kana mai wangu. Mwacho. Ameyako memory ere. Akadi. Kwa mwacho. Mkazi wangu ni. Upi? Anonzani? Priscilla Majika uri yakawana kuku. Ndoko akabva nawo. Yazopedza vekuno. Unodza tanzi mawana atanga. Ndopedza ne. Topite zvako chira zvakuenda. Big five wainzwa. Ini andikura singa. Andidika. Kusumuka
Aiwa kwa sasa ndio sasa kuta sasa sipambo wao. Ndio sawa. Ndio sawa. Anzi chipoje mbao kuno. Hapo zenyewe. Anzi bali ya gari. Sumuka. Sumuka. Sumuka basira muno. Sumuka. Sumuka. Segundo viu? Esse é um telefone. Kudenga kuchigaro kuna mwari muko baba ndinaziva asi ndinombera kuna vaherija namuzisi panyika gaburona ndiwe musununguri ndinotenda gireti simaya riri china tufero emozisi mambo sunungura tugireti sunungura tonu iwe sikama sikama tu sikama ugare zvakanaka sikama tu ndipewo mvura mvura imwa mvura apa tiri amutaura ndepi mitumbi yavanhu here baba ndichitiwo chimbo ndibisirewo bakati kwaidodisa kudenga kuna mwari mutongi mwari ndimi murwiri ndimi musununguri sunungurai muranda hatina simba hatina ziva hatizvikudza hatizvitutumadza asi ndimi muenzanisi wehondo panyika saka tinoenda kunozorodza hondo huru panyika tinotenda vaherija gireti simayari rijina tufero hazvina mhosva mhondoro yesango ndinotenda gireti erija mambo simabifero alright gavagare zvakanaka muri kumhanya kumureva unongedzerwa pandiyo hazisi nguva jehovha werugare chitaurai muruda iwe ndiwani ipapo wakagara ipapo taura yotsek ndiwani taura tinzwi ndiwani musiye basiye ndiwani iwe taura usati pedzere nguva ndiwani taura iwe taurewe taura tinzwi ndiwani taura toni taura uda taura taura tinzwe iwe taura toni taura usati pedzere nguva ndiwani gara zvakanaka utaure gara zvakanaka utaura iwe gara zvakanaka utaure taura ndiwani gara wega utaure ndiwani iwe ziwani iwe ndiwani tisunungura mwana musunungure weyende toni musunungure toni musunungure toni arimo kupi gataure kwaari gavataure kwavakamuisa urakuseka iwe gara pasi taura gara wega utaure umwe ngao yavataure iwe ndiwani chitaura ndiwani unzi taura ndiwani taura ndiwani tabatemana namatemo pana hanzi ariko kuimba umejeibiwa muwazika imuti meumbeje ande miende wazika bebe na mutimu ande kumba wajeni ande wazika nambo kuti bebe sewa na lenda ande ino zoroza rwego kana dzakavarangu vagare maakutyati urimo pambhasikiti
Mwari Baba takunamata chivasunungura koyeni sunungure tona musunungure tona ndiuya mchidzisunungurisa ndiuya mchidzisunungurisa ndirowa kunze kuti nyaya dzipere dzipere ndinotenda riri china tufero hazvina mhosva simabi aihu nyokaendara ndatenda erija gireti tusima pakati pechivanzi ene dhaga kasira nyanga inotumwa bana tani ngwasinganzwa imute kumutedza sunga mutore dhaga ndinotenda gireti riri china tufero simabi sumbai hazvina mhosva genimo ndatenda petro hema aihu yerija mambo ndatenda riri china tufero genimo sunungura tugireti musunungure toni musunungure inwa musunungura mwana wenyu iwe sunungura toni sunungura hapana shamu dzemutu here padhuze mhanye mutitsvakere shamu dzemutu mhanye chete ngamhanye vasiye zvino Oh yeah, oh yes. Mwari Baba tinonamata tiri kukumbira kuenda kunosunungurwa kwemuranda tinokumbira kuenda kunosunungura rudzi rwemhepo muri Mwari anoshamisa Mwari anoita zvinarana nezviratidzo chiuyai mutongi muenzanisi wenzira nerugare Baba hatina simba hatina ziva hatizvikudza asi tinoombera kudenga kuchigaro inwa sunungure inwa tse ita usunungure vana wendi sunungura tona hatikwanisi kubva navo panapa hazviite futi zvacho zviri padhuze zvavakahakriwa kana vachiuya panapa vanongonamata
vachimirirwa zvakusvika ndinotenda riri china tufero sunungura sirigireti sunungura musunungure isunungure ton musunungure ton sunungura wende iwe sunungura ton musunungure enda usunga fese sunungura ton sunungura yo musunungure ton mumcheka mutsuwe wena aizi muiye vakamutasa mavhesi asi zviponzi ona kurero akabatasa kwaakatosewa sunungura ton sunungura wende sunungura mwana sunungura wende sunungura ton sunungura iyo sunungura wende sunungura mwana sunungura asunge isunga mucheka zita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene tinoda heiwedzikama zita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene tinonamata tinoparadza hondo panyika jehovha werugare ndinotenda gireti riri jina tusimaya sunungura herija sunungura musunungure ton sunungura iyo sunungura chienda sunungura vanhu sunungura kudenga kuchigaro kuna mwari mutongi mwari hatina simba hatina ziva asi tinoombera tichikumbira nzira nerugare ndinotenda gireti riri jina tuferosi mabhitugenimo aihu nyoka yendara ndatenda chikona nyika yerija hazvina mhosva riri jina tufero ndiisemuchabatsoseri mashureshure isamucheka uzafarama ndinotenda gireti tusimaya riri jina tufero aihuwe mozisi mambo sunungura tugireti sunungura wende sunungura ton iwe sunungura ndinotenda riri jina simabhitugenimo aihu herija mambo ndatenda bhetirehema fero riri jina simabhi ndinotenda gireti aihu simaya ndatenda bhetirehema musununguri gabhurona mambo ndatenda gireti hazvina mhosva ndinoombera vaherija ndinotenda nyoka yendara tugireti riri jina tufero hazvina mhosva gabhurona mambo sunungura tu sunungura tu zita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene werugare tinonamata tinoombera kuna vaherija kuna emozisi panyika mwari baba ndiye mutongi ndiye murwiri ndiye musununguri tinotenda gireti zita renyu baba neremwanakomana neremweya mutsvene chamutongi mwari baba tinokumbira kuenda kunosunungurwa kwerudzi rwemuranda tinotenda gireti iyo sunungura musunungure toni
Musunungure. Chimusunungura. Chimusunungura. Musunungure. Iwe musunungure. Taura musunungure. Sunungura. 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 Pana vari kuhaka vanhu vakawanda. Vakawanda. Akabva uya twabvisa vanhu. Aiwa ndikune mota iwe. Bosi vavo hakava. Kuvagara vane kwavada kuenda. Muri kudzwa madzoka. Nezotaiti takabuda panapa tinoshandira kwatiri kuenda. Tokayambuka pari kwako chete. Ndipo yasinungu. Kangodzoka ngopinda isi pari kwako. Zvahaka. Ndipadhuze chitoma zvacho saka zvinonetsa padhuze pedango. Zvinotenderera mumwoyo munharaunda. Ane. Anogona tagona kwapinda mota ndikiri panapa. Kana nemi unopinda. Saka panoita kuti mabuda munharaunda mberi. Ngokuti zomhepo kana iri munomu inenge ine simba unyedza mabuda munharaunda. Nesimba reground. So tibatsire. Ndizvozvo. Saka toenda nawo. Mumota macho matanga maiswa mutero. Ngamwe mprepa refu tiri patwanziro. Ne. Umwe mucheka mutsvuku singa iye wati akuseka iye. Achiro mabizo. Akuseka iwe. Asitatu kuvatengu mine wabanza. Mutundu wangu kuseka. No. Tirisa kwana utana. Nevendi kana. Tirisa kwana. Vamos magiza 30 yende. Makuseni. Ngidete nguwa hii. Majosi empinde. Ani hata nazo.